Chichaona chipikira. Wabo. Manya. Chichaona chipikira. Ndimo mambo. Yani marida last quarter unakuwe. Zvakaoma baba. Akashambo omeka. Musango mandi kuchera baba. Amuna chiri kukura. Amuna. Tonda hola kutianga 1000 US for Chigayo Chawakandivimbisa panya do wakawirana. Tawa mama. 1000 US ngombe kana Hello. kana kuti Chigayo Chawakandivimbisa chatakawirana na tichaona chibikira. Musi wa 30 November last year we were 500 passion. Wana na mai Mapini ya 30. Tawa. Ndikuda 1000 US kana kuti Chigayo Chawakandivimbisa chatakawirana tichaona chibikira. Kuti anofana kundipa zvipazvo 2 zvafana kundipa chinhu 1 musi wa 20 musi wa 30 November kuti takapera. Mama uri nyanzi. Akatora 400 US yangu inini achitinga anoshandisa kumaini kwake akanditi matombo ndaunganidza usandityire ndokupa 1000 musi wa 30 November kana kuti tichaona chibikira ndikuda mari yangu 1000 yakati ushandipa musi wa 30 November kana kuti Chigayo Chawakandivimbisa musi wa 30 November kuti takapera. Musango makarema. Adisa makarema. Ora tichaona chibikira. Munhu akafa asina hama abikwere. Anovikwa. Anoendera asina fuko. Naro. Aenda nengera wanika sei. Ringera chako. Nengera chako. Nuwasa. Saka enda utsvaga mari yomuridzi. Taura kuti unotsvaga. Muno muti nokupa nguva yekutsvaga. Kana mwana nokatokurova neshango. Unoshawa kuti uchampa mari yake. Unoshawa kuti uchampa chigayo chake. Right. Tiri panza apa akavaya pandiri. Ngati Chigayo atori nacho. Asi Chigayo ichidhara. Akatonditi ndichakupe Chigayo neimwe mari pamusoro. Saka Chigayo inoita ndikuda nezvekuti ndifambe ndifamba ndikwete. Uyu ngaatipe Chigayo chiripo chacho. Otaura kuti achatipa mari. Alright, pari zvinotoona kuti uri kunzwisisa. Tsvaga $50 muona kutogesa. Ndabuda kubuda musi wa 6 ndafana kuoya ndakakundika. Apa ndadiri ndachogera. Ndiende kudaro. Ndakadaro ndashora daro. Chigayo chiriwe. Ndinacho. Wabva ku. Aore. Asi zvinhu kushandisa kubhindura kunonzi kuri pabhuku. Asi zvinhu zvakaoma musango. Saka ndati ndinipisane namai vangu. Zvokuti izvoshemoka vachikanda kuna mai vangu tiramba utambirwa inini ndosaka uri kutadza kuwana pasi patadza kuchera goza usikukuda vari kundiya pamwe gunguzika kwavo pamwe ndozvinotarisa kutsvaga mari chokwadi vanokutaura chokwadi gunguzika kwavo pamwe zvinotidzimira atenda ende chikundurwadza mabhori chekuti murume pane 7 months kubva musi wa 30 November gore rakapera anoya mumba pake achibuda usiku achidzokera mukadzi wakaenda mubvunza andira kuti baba vasvika pana kuti ndochirikadzi iyo vachikuti zvoko ichirikadzi chibikira ndotobvunza kuti iwe uchiuya zvangu baba andikuoeresa ndofunga kunzwa nokunzwa inini funga kana mukadzi wako akuda murume anorarana mati kana mukadzi wako akuda murume anorarana akazvichengeta anozvibata
Alright. Iwe ndoreka nyai. Wirano wakubhadhara mene uya kunopochigaya pete mangwana. Endai manhasi. Saka mari basi ngototi kana urobva tenda iwe. Endai basi muwira. Mumbhadhara munhu yewe ndopochigaya chako nhasi. Kuza anonozokera kuriva kuri. Ndogara pahoro basi kuriva kubani. No sign ever for you. Bye, sign. You don't see what?